You want to show my comedy? We are all. Jingle was walk smiler. Pano pane full baggage. We are. Egudi umogala uchi fire. Right, mama na jadi ndimo anyone pagemi. Sasa tunaita kati zvekuti anoda donza mutu. Anoroho zvikandobata dombo iro, kana usinongobata tuka machikuru wacho. Mama, atiri munhu anozochema zvamama kuti anezuro pano. Handiti I game. Ah, padombo padhuza apa munhu ngaanobata bucket munhu arohwe kuti asva munhu achukiri achiroho. Bucket padhuza handiti tobata mu avocado, tumunyanya soroveka chezvezvo. Tinofadza munhu wese mazera ese chero yepazasi